Varume kuna matandinoda asi chinonditadzisa idoro. Madzimai kuna matandinoda asi chinonditadzisa idoro. Vakambotendeuka machechi akawanda sanganisira kunona matatu terere kanzi nguruve atitye. Ndikatendeuka kwamadzibaba muzi kanzi tsvakagembe uye muimbiri kumasowe zvose ndakatunda asi takanditadzisa idoro. Ndakadzingwa machechi akawanda chivabvunza mubvunzo mumwe chete. Ndikaziya Doro muchandipewa here mukana wekupota ndichimwa Doro ndichipemberera kuziya kwandinenge ndaita Doro. Vasinganwe vanoona kunge riri nyore kusiya varume Doro harisiti sandima yeu vanosika ipapo ipapo. Kusiya Doro zvinotoda minamato yakasimba zvekutendeudza njusu 8 ezuva rimwe chete. mundiregerereo kuda kwandineta Doro kana chiri chitatu asi handituki munhu inini changu kutakwa chete ndikatadzirwa ndimiriri kunzi sori ndikangorova chibhotoro ndikatakwa nehope ndichimuka hachazotoenda.
vanofunga kuti kutendeuka kusiya doro nembanje zvingabatsirei. Ngatiiti wasiya mbanje wasumuka pachechi kuparidza kudzoka kwaJesu, iwe usingadzoke kumba. Vazhinji vanofunga kuti kutendeuka kusiya doro nepoku zvingabatsirei kuramba nyama yenguruve uri kumba kwegirlfriend. Maria ndakatambisa ndichimwa Hwahwa, zvikanzi ndaidzoserwa ndinofa neHwahwa. Maria ndakatambisa ndichimwa Hwahwa, zvikanzi ndaidzoserwa ndingafe neHwahwa. Kutangwa zvekufunga kuti pamwe tuterere iye mufana wakwekwerere, vese vari vekwana mayendere, kutakwa kusvika pakusekwa nekwere, wabikirwa sadza nederere, woriramba uchiti mazerere. Ndichoke munhu changu varume changu kutakwa ya ndichoke munhu changu varume changu kutakwa ya Chino chakanyuka Spencer Ndambikwa, Ngwazi, Victor Mirimo, Maxwell Chikwangwani, Boss Petso, Wax, Boss Mandimutsira, Fidei Wetsa, Richo Muwengwa, Towards Doro, Prophet Chikaka, Becky, Decide Kuchika Uripo, Sports Sakupanya, Kaliposta Mkanga.